kujubilii, kujubilii. Hatisikumira dakara tose tashika, kumusangano uyo wejubilii. Jubilii, jubilii, tiri kufamba tichienda kujubilii. Jubilii, tiri kufamba tichienda kujubilii. Tichapfekedzwa korona nenguo idzoche, kujubilii, kujubilii. Toimba tokurukura nyaya dzemakundi, kumusangano uyo wejubilii. Jubilii, tiri kufamba tichienda kujubilii. Jubilii, tiri kufamba tichienda kujubilii. Ndivananiko avo vakapfeka nguoche, kujubilii, kujubilii. Ndivo vakasamba nguo muropa rekwaya, vobva munyika vasvika mujubilii. Jubilii, tiri kufamba tichienda kujubilii. Jubilii, tiri kufamba tichienda kujubilii. Makorokoto amhlope, congratulations wadi, kujubilii, kujubilii. Pinde mfare mutena kaya makagadziri, Alleluia, Alleluia, kujubilii. Jubilii, tiri kufamba tichienda kujubilii. Jubilii, tiri kufamba tichienda kujubilii. Jubilii. Nokuchingamidza isangano dzvene raMwari muzita raJesu, amen. Tinoda kutenda Mwari nekuda kwemukana wenyasha wavatiitira mangwanani ano, kutiunza pane ino nzvimbo, kwete kuzoratidzana nyanzvi dzekubika maresipi kana vanogona kupfeka kupfuura vamwe, asi kuti Mwari vagotaura kwatiri zvikuru sei tiri munzira yekuenda kuJubilii. Tinoda kutendai vaimbi nekuda kwerwiyo rwakadaro runotipa tariro kuti ichokwadi tiri kuenda kuJubilii. Hadzisi nyambo, hadzisi nyaya dzemakuhwa, asi nyaya dzazvokwadi kuti kune kwatinoenda, uye kwatinoenda tave kusvika nekukasikira. Mwari vatibetsere tive nekuvandudzwa kwekurarama upenyu hwekutenda hwakarurama. Mangwanani ano nditendereyo kutaura mashoko aya andomimba nekutenda kuti ndichataura nhasi ndisingazoadzokorodzi mamwe acho. Inogona kunge iri camp meeting yekutanga nekupedzisira kuvamwe vedu. Titesera una Mwari, handisi kutaura mashoko ekutyisidzira, but ari mashoko
atinovimba nekutenda maari, nekuti varipo vamwe vataive navo camp meeting apfuura vasipo gore rino. Saka ndinoda kuti nditi vana vaMwari, zvinogona kuti ndimi muri kukemba kekupedzisira mukati meupenyu hwenyu, nokuti tose takadai takafitwa nerufu. Zvinogona zvakare kuti ndini mutauri ari kutaura kwamuri kekupedzisira muupenyu hwangu hwose. Zvichida camp meeting inotevera handichakwanisi kusvika, saka ngatiwiriranei pachinhu chevana vaMwari kuti titapirirwe neshoko raMwari. Tisatsvage kuti ari panext ati amen tigozoti ameniwo, asi komborerwa munhu waMwari, pombonoka, sununguka, you are in the presence of your Father. Nokuti mukana wakadai tinogona kuzoushaya zvakare. Mwari vatiitira nyasha, ngatiushandisei nesimba redu rose. Musasvotwe neanoti amen, nokuti iye ari pamberi pababa vake. Saka mukaona ini ndichisvetukawo kuno mberi pamwe chete nemadzikoma angu, tisiyei takadaro, zvichida taakushanda kekupedzisira. Saka regai tizamurire, zvichida ndopatingaponeswa napo. Tidesera vana vaMwari. Saka tinamatirei tichikunamatirayiwo. Namatiraiwo muparidzi vana vaMwari. Hatina kuya pano kuzoratidza zvidavado nezvidobi zvekududzira shoko raMwari, nokuti shoko raMwari rakakura kupfuura isu. Saka tinogona kududzira ndigosiyirira pamunoziva, musati hapana zvaiita takawestirwa time. Ndikuti munhu waMwari namata kuti Mwari, munhu waMwari ngaadudzire nenzira iyo ndichanzwa nayo kuti Mwari ndovataura. Saka mushonga vanhu vaMwari kunamata, muchitinamatira isu tichikunamatira iwo. Mwari vatiitire nyasha muzita raJesu. Mangwanani ano musoro wenyaya unotiwo nekuti wanamata. Nekuti wanamata muchirungu, because you have prayed. Toda kutenda nezuro mukoma vakatiparurira musangano vachitivhurira handimukoma zvechokwadi sekureva kwavaita, vachitanga nenyaya yevasikana dzaive mhandara dziri 10 vakabudisa pachena kuti takagara kudai so tinogona kunge takapfeka zvakafanana tichiimba tose nziyo dzeZioni, asi hatisi tese tichaona chikomba. Mwari vatibatsire kuti isu tinamatire kuti tigove vamwe vevamwe vachaona chikomba. Pane chiri kuitika vana vaMwari mukati meuno musangano. Pakuzarwa kweshoko raMwari, varipo vachaponeswa, varipo vacharaswa. Asi pane vachaponeswa, Mwari atiitire nyasha. Tiri mukati mebhuku raIsaya. Bhuku raIsaya chapter 37. Ndopatiri mubhuku raIsaya chapter 37 kubvira pavhesi ya 14 kusvikira pavhesi ya 20. Isaiah chapter 37 vhesi ya 14 kusvikira pavhesi ya 20. Ndichaverenga kuno zvikanzi panapa Hezekia akagamuchira mwadi pamavoko enhume akairava. Hezekia akakwira kumba kwaJehovha akaipetenura pamberi paJehovha. Ipapo Hezekia akanyengetera kuna Jehovha achiti, haiwa Jehovha wehondo, Mwari waIsraeri, iye ogere pamusoro pamakerubhimi, ndimi Mwari, imi moga wovushe hwose hwenyika. Ndimi makaita kudenga napasi. Rerekerai nzeve yenyu, Jehovha munzwe. Svinudzai meso enyu, Jehovha muone. Inzwai mashoko ose aSenikeribi. Wakatuma nhume kuzozvidza Mwari mupenyu.
zviro kwazvo Jehovha madzimambo eAsiria akaparadza marudzi ose nenyika dzawo, akakandira vamwari vavo mumoto, nokuti vakanga vasiva Mwari, asi rakanga riri basa ramaoko avanhu, ari matanda namabwe. Naizvozvo akavaparadza. Verse 20. Naizvozvo zvino Jehovha Mwari wedu tiponesei paruoko rwake, kuti ushe hwose hwenyika uzive kuti ndimi Jehovha, imi moga. Mwari akomborere kuregwa kweshoko ravo. Vana vaMwari pane nyaya inotapira apa. Mambo Hezekia vapiwa tsamba mukati memaoko avo. Vatiregai vana vaMwari mangwanani ano, tisati tasvika paverse 14, tsamba ichigere kupinda muruoko rwaHezekia, tidzokere kumashure kubackground, kuhwaro kwezvakaitika kusvika tsamba yapinda mumaoko maHezekia. Zvinonzi izvo mukunyorwa kweshoko raMwari munhoroondo. Hezekia aive nababa vake. Titeseona Mwari. Hezekia ari mambo kwaJudha. Umwe umambo kana kuti vana vaIsraeri vakanga vakwira nechokumusoro, vamwe vakanga vadzika nechezasi. Hezekia baba vake pamazuva okutonga kwavo, Asiria yakanga iine mukurumbira, ichityisa, iine simba, ichiputsa nekuputsanya chose. Hakuna aiti pwe pamberi peAsiria. Asiria yairova home and away, yaisadzokorodza, yairova kamwe chete, one size fits all. Ndo zvaita Asiria. Asiria ichitonga zvakadaro zvekuti yakati taakudzika kunotora Judha. Baba vaHezekia ndokupindwa nekutya, vakati hazvigoni kuti tiparadzwe takatarisa, hatidyiwi takatarisa sematemba. Ndokutora goridhe raive mumba maMwari, ndokutora goridhe raive kumba kwamambo, ndokutora goridhe raichengeta kwaraichengetwa, ndokunopa mambo waAsiria. Zvikanzi tauya nechipo chedu ichi, goni taakunozvivhovhomora, taakuzvibuditsa muCommonwealth yeAsiria. Tinoziona Mwari. Ndokubva azvibuditsa. Pane vamwe vakamupa maadvice, vakati unoiziva here Asiria? Zvikanzi handina basa nehistory yavo, ndinoziva zviri Mwari ari kumashure kwangu. Zvikanzi ndakubuditsa nechisimba. Hezekia ndokubuditsa umambo. Pakabuditsa Hezekia umambo, baba vaitonga kwaAsiria vakasara vachigadza Senakeribhi mushure mekunge vafa. Ndokubva Senakeribhi ati, pane vatinotonga vose tiri kunzwa sokuti pane Hezekia wekwaJudha akazvibuditsa ega. Nekuti kuzvibuditsa zvaireva kuti ilosi number 1, havatisina teksi ichadzokera kwavo. Zvikanzi akuda kuzvidza here zvimwari zvedu. Zvikanzi vakomana, kana ndakambogumbuka ka ndichitanga umambo hwangu, I want to set an example kune vanhu vose vachabatwa nepfungwa yekuda kupanduka. Anoda kurova Hezekia kamurovero kekuti hakuna achaatemptwa kana kutemptwa kubuda paumambo hwedu. Saka saizi yandiri kumupa inokwanira nyika dzose pasi rose tenderere. Murume aivira neshungu dzichikwata aine hasha akagara muPalace Market. Akati taakuenda kuhondo. Dzimwe hondo tinotumira bati gwendo runo ndoda kunobata Hezekia namaoko angu aya. Tindoseraonawo Mwari. Zvikanzi Senakeribhi akati taakuya, nditenderei pasta, ndipoisa chigumwe, tisati taenda kunyaya kwedu, timboti vhaya mutoko. Right? Hezekia ari kuzvibvisa muumambo hweAsiria, nokuti vana baba vake vakanga vaita zvakaipa kuzvipereka. Idzoona vaMwari, nyaya yekunamata
haina basa nekuti vakomana madzibaba edu vaitwa nembiri yekuti aupombwe. Saka there's nothing new about me. Izvi inodzera ndogozviita sei ndakazvisiyirwa nokuti nzwa mwana waMwari nguva yakwana yekuti tirambe tsika dzamadzibaba edu tidzoke patsika inodiwa naMwari. Tisavhandeni kuseri nokuti madzibaba edu akatitangira vaiita zvinhu nenzira iyi. Kana vaita upombwe mutemberi, imi nhasi itai kuti zvakaitwa kumashure. Nhasi tinomira naJehovha mupenyu, pakururama kwake ndopatinoda. Vakakomborerwa vanovimba naJehovha, vasingabvunzi nekutya kuti vamwe vanoti kudini, asi vanoti nekuti wakadaro isu tichadaro. Zvikanzi Senakeribhi aine hasha, mabhiza ehondo asungwa ndokubva vatanga kufamba vachienda kwaJudha kunosangana naHezekaya. Vari munzira kuenda kwaJudha, pane chinondifadza munhoroondo. Vakasangana nenyika dzinokwana kuita 46. Nyika dziri 46 vaisapfuura kuratidza hasha dzake. Aifamba achisakura nekuzunza. Akati handina zvombo zvekurwisana nemi, but maita munyama kuti muri munzira yemunhu ane hasha. Saka ndiri kungokuroverai hasha, handina problem nemi. Imi hamuna kupanduka. Imi muri vanhu vari right vanonzwisisa. Muri muumambo hwedu, but mistake yenyu kugara muroad yekuenda kuna Hezekaya. Saka akafamba achidzura nekuhasha. Amusamangona munhu ane hasha iri. Anofamba achidonhedza maplates, achizudza vanhu, achivaguma, achivawisira kure. Nehasha ndo zvaita Hezekaya. Saka kune vakafira kugara muroad, vachiparadzwa, dzimwe dzikasara dziri nherera neshirikadzi. Nekuda kwaHezekaya 46 nyika aine zvombo zvinokwanira, zvichikwana kuchisara extra, ichinzi iyi ndeyaHezekaya. Musabati. Finally shasha inosvika Senakeribhi ndokusvika paLakishi. Lakishi kaive kaguta kanga kari padhuze. Vanotaura kuti aive mazuva maviri etsoka kuti usvike mukati maJerusarema. Asvika paLakishi ndokubva akemba zvikanzi, Hezekaya, ndiri pano, nditendere ndimbodzura. Vamwe vakakutenderedza ma45 cities. Ma45 cities maguta ane majuraho nemasoja. Saka Jerusarema iti ndinoda kumbodzura vakapoteredzwa vacho, ndisati ndabata iwo usina juraho. Hatinese vana vaMwari. Sikada kumbodhira nevane majuraho, ndozvaipa nemi musina juraho. Saka akavadzura vese kuratidza hasha. Mamusana mabona zvataita tichikura mhanini, zvinombopota zvichidzoka nhasi so kuti uchidya sadza nechicken unotanga kuseva muto nemuriwo uchitendera, uchinyenyeredza drumstick, uchirinyenyeredza sekuti hauna shungu naro, uchinyenyeredza uchiseva kwose. Paunoti wapedza manje ubva chiti right, dhuma nemuroi tasangana manje. Nhasi unotiona ende handikudyi ndichimhanya, ndoda kukupedza kusvika kumongo. Ndo zvakaitwa naSenakeribhi. Akaseva zvimaguta zvose izvi achida kusiya pachena zvikati, iwe nhasi unondiona waita zvekundinzwa nembiri, nhasi unondiona pamhino sefodya 3D, 3 dimensions, uchindiona so seplasma screen. Handidi kuti ufembere kuti ndakarohwa nani. Unofanira kuziva kuti ndakabamurwa naSenakeribhi. Apedza kuseva kwose vasara vamidzidzana manje. Zvikanzi Hezekaya ndopakanzwa kuti vakomana vaSenakeribhi haana kumira mushe. Zvikanzi naSenakeribhi asati auya, zvikanzi right pavhesi chapter 36, endai munoudza Hezekaya ari kukunyeperai kuti kuna Mwari anomurwira. Nditenderei ndimbokupai CV rezvandakaita ini nemadzibaba angu. Takarova vana mambo vane zvimwari zvavo, tikazvisa mumoto.
Saka imimi Mwari wenyu wamunotenda naye anopfuura vatakarohwa ndivanani. Akatanga kuverengera list, so achidzika nelist. Kati izvezvi ndiri murodhi kuya kuno ndadhila ne46. Saka iwe achakurwira ndiani? Hezekia pakanzwa mashoko aya, Bhaibheri rinobva rati akarohwa nehana. Ndokubva ada kunotora goridhe sababa wake. Ranga riri mutemberi. Ndobva anotora ranga riri kumba. Ndobva ati endai munopa Senakeribi. Muti tine urombo. Handina kunge ndanyatsokunzwisisa kukura kwehasha dzenyu. But ndakaita mistake kubuda muAsiria. Shuwa gamuchira iwo izvi sechipo changu. Hatifi takazviita futi. Musabve nesu nekuti isu hatigoni kukurwisai munotiparadza. Ndinoda kubvadzana dzakatakura goridhe nesirivha zvese upfumi. Ndobva wapa Senakeribi. Senakeribi ndobva gamuchira zvikanzi right. Tokakutenda nekuti finally makufunga manje. But unfortunately kana ndafamba handifambiri mahara. Nekuti handidzori ipo kana kudera vhara maziso. Ndiri kuuyamo Hezekia kuzodhira newe. Zvegoridhe zvine zvako izvi. Hatingafambiri mahara kai. Ndatouyaka. Ndatogeza kasutu. Handingambogehawumana handingapfekeri mahara. I want to deal with you Hezekia. Zvegoridhe ndezvako izvi. Hezekia ndopana wati hapachisina tamba vhesi 14 manje. Tsamba ndokubva yauya. Nevakomana manje kuti don't worry tiri kuuya. Usatye tiri kuuya. Ndobva yasvika tsamba. Zvikadzi Hezekia akabva ona kuti pana hapachisina pekutizira. Ndokutora tsamba. Ndokuenda nayo mumba maJehovha. Mwari ngaakudzwe. Amen. Ndokusvika ndokunoiwaridza pamberi paJehovha. Zvikadzi Mwari vari kudenga. Baba musiki wedenga nenyika. Ona tsamba yatumirwa iyi yauya naSenakeribi. Mwari hatidi kuti tinyepera negwendo runo. Senakeribi nemi munotomuzivawo zvaakaita. Isu Mwari hatingamugoni. Haasi kunyepa murumewo. Murume anorovesa Mwari. Imi Mwari munozviziva kupfuura ini. Munhu anorovawo. Pano tiri kuzoparadzwa Mwari. But Mwari ngaakutendai Mwari. Nekuti mwana Mwari vairwisa vacho. Vanga vari vemapuranga, vematanda nematombo. Mabasa evanhu. Saka vanga vasiriwa naMwari. Asi imi muri Mwari wekudenga. Ndokusiyana kwati. Saka runo Mwari dzirai nemunhu. Mwari ngaakudzwe. Zvikadzi izvo achipedzapo achidzika achibudapo. Zvikadzi naIsaya muprofita. Zvikadzi mambo. Pane SMS yasvika kubva kuna Mwari. Yasvika kuno kufoni kwangu. Makamuchita zvekunamata kaini. Vazotumira reply ndaona yatoti yasvika. But vanga vachiti pamunamato wenyu wapindurwa. Hanzi Senakeribi haafi akaunza kana museve mumwe chete uchapinda muJerusarema. Mwari ngaakudzwe. Pavhesi 21 ndopanondinakidza. Ndopari kuti wana Isaya kunzi hakuna museve uchapinda. Regai ndikudzewo nawo Mwari mangwanani ano. Vakakomborerwa vanovimba naJehovha. Vakakomborerwa vanoti hativimbi nemunhu. Vakakomborerwa vanoti hativimbi nomuprofita namatombo nemvura. Asi tinovimba naJehovha Mwari akasika denga nenyika. Vakakomborerwa vanoti Jehovha ndiye guta rerutiziro rwedu. Vanokomborerwa vanoti Jehovha ndiye utiziro hwedu. Mubatsiri ari pedyo panguva dzokumanikidzwa. Zvikanzi 2 days achifamba achiuya Senakeribi. Finally akasvika pamahombekombe eJerusarema. Zvikanzi vakomana ngatirare tiri pano. Mangwana makuseni kune basa tiri kupinda kunodhira naHezekia. Zvikanzi kwakati kuchiedza 186 masoja aSenakeribi akamuka ose akarohwa nembama yamatonhodze. Vakamuka vose vakarara. Nanhasi vachiri vakarara. Vachigere kumuka. Vakakotsira hope dzinobata. Akamuka ari 1. Jehovha akati vakomana endai munodhira nemasoja. Urayai masoja asi siyai Senakeribi ari
kuti hazviitwi kutuka Mwari wekudenga, hazvigone. Zvikadzakamuka ari ega chitarisa ndokubva fainali shasha yadzokera iri 1 kudzokera kwaAsiria. Ichisvika kwaAsiria yakasvika ikanopinda mutemberi kuzvimwari ichiti mandirasisa. Zvikanzi mwanakomana akanga muti baba mauya musina kukurira, mukadzoka musina masoja, ndokubva amuuraya, ndobva atotora umambo. Idzaona waMwari, pane mumwe akapinda mutemberi kuzvimwari zvake akaurayiwa. Asi pane akapinda mutemberi kuna Mwari wake akabuda nemhindu arwirwa. Ndokuti dzaona waMwari, pane Mwari upo pano achabva pano ane an answered prayer. Nekuti azira Isaiah achitaura naHezekiah anoti Mwari vari kuti izvoni nekuti wanamata, saka ndakukurwira pana Senakeribu. Idzoona waMwari, deno Hezekiah akaziva asina kuendesa goridhe nesirivheri, akatanga anamata, angadai asina kurasikirwa neupfumi hwake. Idzoona waMwari, zviripo zvimwe zvatakarasikirwa nazvo nekuti hatina kunamata. Lero takatanga tanamata, tingadai vamwe vedu tichiri nemichato yedu. Lero takatanga tanamata, vamwe vedu tingadai tichine mhuri dzedu dzakakwana. Lero takatanga tanamata, vamwe vedu tingadai takaroora nekuroorwa. Lero vamwe vedu takanamata, tingadai tichigara zvakanaka murunyararo. Mwari ari kuti nekuti wazonamata fainali. Vara vakatarisa achenesa goridhe vakati kusvikira wadzoka kwandiri ndichakurwira. Ndinotonawo Mwari, vamwe vedu mungadai muine basa ramuinaro rakanaka, asi nekuti makatungamidza bride kumberi, makatungamidza goridhe muna waMwari. Vamwe vedu mungadai musina kudzikwa kubasa, asi zviripo zvimwe zvamakatungamidza. Ndokuti Mwari ari kuti vana waMwari, ini ndiripo kuda kukurwira. Ndosaka Timothy achitiye zvikanzi nheyo dzaMwari dzinomira dzakasimba dzine chisimbiso ichi, kuti Mwari unoziva vanhu vake. Mwari haatirasi, Mwari haatisiyi tiri tega. Mwari ari kutsvaga ukama nesu, Mwari ari kutsvaga kutirwira panguva dzose. Zviripo zvinokunetsai mhari, zviripo zvinotambudza, dziripo tsamba dzakatotumidzirwa munadzo pano, aripo ma-SMS akatumirwa naSenakeribu, dziripo tsamba dzamakasiya kumba dzakakutarisai, but Mwari ngaakudzwe. Yanikai tsamba pamberi paJehovha Mwari mupenyu. Ndatoona Mwari, dziripo dzimwe tsamba dzakanyorwa kuti utano hwenyu hwave panjodzi. Anytime you can die. Regai ndikudzei ndiSenakeribu, but Mwari ngaakudzwe. There is a God in heaven. Dati dziripo dzimwe tsamba, upfwa munawo pano ndowekupedzisira. Kumba hakuchisina, hakusina chekudya, pekubata hamusisina, but Mwari ngaakudzwe. Nokuti tsamba iyoyo ine muridzi anogona kuipindura. Handiziva naMwari, mapfumo akatarisana nemwoyo wenyu. Vamwe vedu pano tinonyemwerera, asi mukati muzere nemisodzi. Vamwe vedu pano tinenge tichimba takachena, asi mukati hazvina kumira mushe. Munoziva dambudziko renyu, zvichida mauya pano kuti let me go for the last time. Rega ndimbonozama kuna Jesu. Rega ndikudze mwana waMwari. Mwari ngaakudzwe. You are at the right place at the right time. We have a God who is still in the business of attending and answering our prayers. Rega ndikudze mwana waMwari. Pose hakuna kwatogona kubatsirika kunze kwekuna Mwari akasika denga nenyika. Rega ndikudze mwana waMwari. Rosaka muimbi achiti ungatora zvako pasi nerufaro rwaro rwese, asi ndipe Jesu, nekuti ndi Jesu anogara nekusingaperi. Muimbi anobva ati, the world behind me, but the cross before me. I have decided to follow Jesus. Rega ndikudzewo naMwari, zvose zvepanyika hazvibatsire kunze kwekuna Jesu. Ndi Jesu naJesu oga ane simba nerufu neHadesi. Ndi Jesu naJesu ega ane simba rekuti parugare, because he is the Prince of Peace. Amen. Dosaka
Daniel achinyora anotiye pachapter 12 pavhesi 1 zvikanzi ipapo Mikaeri achasimuka kuti arwire vana vake. Zvikanzi Mikaeri mubhaibheri chirungu robva rati is the archangel. The archangel ishotikati yekuti is the architecture of angels. Ndiye muvambi nemugadziri wengirozi. Ndiye achasimuka kurwira vana vake. Jesu anosimbira nekusvinurira kuti aite shoko rake. Hakuna kadada kuna Jesu akabva asina mhinduro. Vese vamwe muimbe achiti wanga waenda kuna Jesu here, wanga waenda kuna muudze Jesu ndiye shamwari yediko. Hanzi nemuimbi pa100 what a friend we have in Jesus. Hakuna imwe shamwari, hakuna rimwe dombo rekutsamira kunze paJesu. Vanomira padombo ari Jesu. They stand high and tall because they are on top of the rock of ages. Vana waMwari pane zvinongwa zemangwanani toda kunamata. Aripo here anoti Mwari ndibatsire. Senekarib nhoroondo yake ndinoiziva. Senekarib zvaakaita ndinozviziva. Izvezvi akandikomba mumba mangu. Zvinhu hazvina kumira mushe. Muchato woda kuparara. Vana vane musikanzwa. Basa hakuchisina. Choviri hapachina, chikafu hakuchisina. Handina hama, handisisina shamwari. Asi ndokumbira kuti Mwari wekudenga vapindire musituation yangu. Mwari mukasapinda musituation, ini Senekaribhu anotiparadza. Handina simba rekumbira naSenekaribhu. Izvezvi ndine mapiritsi asingaperi. Ndopasara upenyu hwangu. But I want to thank God. There is a God who is even a physician. Ndosaka munyora chiti, a great physician now is here, a sympathizing Jesus. Aripo murapi mukuru wemusa ndiye Jesu. Aripo anoti Mwari ndibatsirei. Kusvika rini Mwari ndichichema. Kusvikira rini Mwari pino yangu ichitota nemisodzi. Ndokumbirawo rugare kutanga muna Jesu. Vanhu venyika vanotsvaka mari padambudziko renyu. Vanokuvimbisai zvisingazoitike. Asi Mwari ngaakudzwe mushoko rake. Anotiye ndini Mwari zuro, nhasi nekusingaperi. Zvandakaita zuro kuna Hezekiah ndinozvigona futi nhasi kana mangwana. The same power is still available. There is a wonder-working power in the blood of Jesus. Mune simba rinoshamisa muropa raJesu. Kana tichirawo naMwari, ngatizvizamei, ngatimuedzei Jesu pashoko rake. He will be there to deliver. Zvikanzi vanosunungurwa naJesu anosunungura zvazvokwadi. He is able to save us to the uttermost. Mwari pere mangwanani kuti Mwari tisati taenda kunosangana nekudya kwemangwanani. Senekaribhu ari pano, hondo dzatomira, zvombo zvakarongedza. Asi ini handina simba, imi ndimi mune simba. Uchenjeri handina, imi ndimi mune uchenjeri. Imi ndimo munondirwira, mukasandirwira Mwari hakuna achandirwira. Iyi nyaya yangu Mwari nemurume wangu nemudzimai wangu yakuda inini. Kote pano panyika haigoni kundiyananisa, yakuda imi Jesu kuti mupinde Mwari. Madhimoni anondinetsa, mweya chino inovhiringa vana vangu. Havachateereri, havasipo pano. But Mwari, there is someone greater than the devil that I know, and his name is Jesus. He is the Prince of Peace and a mighty warrior. Hana hondo yakabva akakundikana, dzose mabhobho, 100% victory. Mwari ndibatsire mangwanani, toda kuti tipinde panguva yekunamata. Ndikumbira muke tiwe nenguva yekunamata. Uyanye zanzanye Jesu zanzanye moyo wangu uyanye ozvinopano zanzaye moyo wangu uyanye zadzanye Jesu ne
pasita chibudzwa chatinamatira. Ngatinamatei vana vaMwari. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, toda kutendai. Toda kutendai nekutova mwoyo yedu. Toda kutendai Mwari nekutirapa. Toda kutendai Mwari neshoko iri. Dai takagara kumba kune zvizhinji zvaingatitsimbirira mukati mekushaya tariro. Tasimuka sesangano, mumwe nemumwe akabata tsamba iri pamberi pake. Toda kutendai Mwari nevamatendera kuverenga tsamba dzavo. Mwari tadziunza pamberi penyu dzatakanyorerwa nevakatinyorera. Rapai sangano, tipei tariro iri mushoko, tisimbisei, tirwirei pahondo idzi. Musatisiye tiri toga, nekuti tinonamata muzita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Takamira kudaro tinamati. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kutendai pamangwanani ano neshoko renyu benyu ramaisa kwatiri. Mazviita enyu Mwari, mabudisa pachena nemufananidzo wenyaya yakaitika kare kuratidza shoko renyu benyu rinorarama nokusingaperi pamasituations atiri nhasi akangofanana iwayo. Tibatsirei, mutisimbise, mamutsiridza tariro yedu mamuri, mukazvisa pachena kuti Mwari muri munobatsira, maibatsira, munobatsira, muchabatsira vanhu venyu kusvika tichiponeswa. Toda kutendai pamangwanani ano, chivai nesu, mweya mutsvene wenyu pakati pedu, zvinhu zvose zviitwe tibve tashandurwa nemhaka yeshoko renyu pamusangano uno. Nokutendai naJesu Kristu akatifira pamuchinjikwa. Amen. Ngatigare pasi. Sangano rinoti kudii mukati mekugamuchira shoko rakaita seriri. Take your letters to the altar. Torai tsamba dzenyu dziende pana Mwari. Sangano rinoti kudii? Totenda kuti tinonamata Mwari anogona kuverenga. Manzwere vana vaMwari. Mwari vakomborere sangano, maita yenyu mufundisi. Mwari varamba vachikomborera ministry.